Indian je. Yore. Murume wangu Munonzani? Joseph Chikungu. Uyimini? Dorothy Godo. Tine vana vakomana vari wacho vemuviri wacho. Takashanda tikatenga stendi yedu. Tatenga stendi zvaita. Takatanga kuaka stendi iyayi. Ndopakatanga kundirova baba vakandibana. Vakandibana zvondakata ziva kuti chii chiri kuitika ndikanyarara semunhu aida imba yake. Vakaita kuti vechipiri vakandibana. Ndopandakambotiza ndikapotera ndikaenda kumba sekuru wangu wasiti baba wangu waposha. Ndopandadzoka kuti kumba kwangu semunhu aida imba yake ndakasvika mai avari mumba. Zvakanzi awa ndimbuya nababa. Ndopandakabva ndabva ndaenda kuwana sisi wangu. Ndadzoka kuti kati kwose chiri kumboitika. Mati? Ndawa mai awa ndaimukaona vari mumba vari Hawana zita? Azita rawandi. Munonzani mbuya? Ani? Ane susar mungu. Ndobva ndazouya futi. Ndopandakaona mbuya waya wakagara pamubhedha. Ndakasiya hembe dzangu mapende mukati zviri pakechechi. Saka ndinoti ndokumainini here ndozviitika kumba. Ndopakandirova baba. Zvekundirova ndikachokokamba ndikanomangara kupenhalonga kupolice station. Ndikati ndikambaira nevana wangu. Uya anga ari 6 months mwashanga changa chachikomana chakadai ndikaenda. Akati panda panyaya nditorina ndisina kuenda ndichanogara kupi. Ndopandakaenda kumusha. Ndasvika kumusha ndakagara ndikagara. Vamukuru namukadzi wanga sekuru wangu wakusauda. Ndopakati mwana uyu akuramba achingobhirida. Mai wachitaura angatofe. Ndopandakatorwa namai guru wangu nasisi wangu kuenda kuSouth Africa. Ndikatanga kurapwa ndiriyo ropa riya richichinja richimira kuti papa kwakaita apa. Kana asi pakachangomarara problem yacho haisati yapera ndokunga yatowachi permanent. Ndopandakatanga kurapwa ndichirapwa ndobva ndapandakaona vantu avanani sekuru wangu vakumba ndopandakauya. Pandafonera murume wangu kuti baba tawanda. Ndauya ndatenga zvinhu zvekuwakisa ndiri pamutare. Uya titakure zvoende kumba ndopakati hakuna kwauchaenda. Ndopandakatakura nkazi mondochidii mandakura zvangu ndazoendesa kumusha kwena nhasi zviriyo madoo frame masamende nemawaya aya ekuisa pasi. Ndakangotenga ndikadini ndikachengeta ndiriyo. Saka ndopandakabvunza mwana naitawa ko mapepa emba zvaari kuuya arumboya ari muzita rani nekuti mapepa pawaitondirova wainditi siya mapepa. Imba yake iripi? Iri kutsvinga zvaitaita pauri takadini takazviwana takati zvada pavari saka kuwaka kwese kwataitorwa waindishandisa here kusvika wapinza mukadzi mumba mangu ini ndiripo kumhosva yangu yandakapara newe ndei takatambura tise kumashure usina kana chitupa tichifamba nanasekuru wachitsvaga kuti tatovana kumusha kwake saka murume wangu aita chitupa katanzita kuwaka musha fakizama sei nembede ese tiri wairi zvaane sei newo ndakutonda kupfumwa waindikisa sei nemu yangu pasitendi yedu nemurume wangu. Ndopandakaenda kukanzuru last week ndopandakasvika pakati zita rangu hapachisina pane zita rakanzi Joseph. Ko rangu zita raendepi? Ndombama wakuti kwandakavasiya wakatobva nemukadzi ndokwakatosiya imba yandakandatochera chandaitakura mapuranga Space Foundation nekuwakasida ndokwawakugara nemukadzi asi nawana kugara musango hatina pekugara newana wakakuriswa nasekuru ini chingombeya ndi kuSouth Africa ndichishanda tsvaga kuti mari yakutirana nhasi ronda rinondirwadza nekuti hasisi kupera ndokonataka mwedzi katatu ndokoramba chibhiri ndokona kubhidha ropa rakaomarara kana ndanenda daunoitwa operation mwana wangu wakura chiregai ndichidini ndichionwa kuti mwana wangu imba iyo ndosvika here mambo zita rachinjwa pamba varugara mai avo nababa avo inini mhuri dzakashandira imba ndaitotengesa maswiti zvakachanga kutomeka handina pekugara newana zvokwandiri kana ndikuna ndinonotengesa mafruits kwamamuka kuti uyu ari kuita lodi yaenda kuchikoro ndinorara mumusika kwamamuka ndokwandakatobva ndichanchiripota nyangu pano ndikazotenga chibahwa kuri ndibhadha kuti mari edare hoi mazuva handisi kubata. It's okay. Ndaizwa. Imi nemurume muchiri mese. Handina zvandaita bosi ndakabva ndangotoenda kunogara kumba kuna vabereki hapana pandanichagara. Asa makarambwa here? Handina kuramba. Norwa kuti ndichinaye murume wangu bosi ndati muzati ndiwabara vana vangu handakandinoenda. Achiti hauchisina pekugara pano ndakakuramba zvakadaro. No, it's okay. All right.
Garai basi. Mam, ini mai murusun zama wai. Ini ndakaroora mukadzi ndonzi Joseph Chikunguru. Ndakadanana nemukadzi uyu ndichimuda zisingaiti pataroorana ndikapemberera kwapezvara ndikandobvisawo zvakanaka. Asi chakaitika ndechekuti ndakati umwe musi nditsvage muriwo mbudzi yekusamfiriji. Ndakati ndachobva ndiri kwana mbuya ndakapoka mbudzi iya ndikatenga mbudzi iya ndikatowasirwa zvinhu ndadzoka. Pandaudza umwe wangu ndasvika kwarugoi kubva kutsvingo mwani vakatoshamisika kuti matosvika. Saka vana sekuru vari kuhararoko. Saka pakaitika dambudziko muri padhuze kuti saka paine chaitika munotiudza. Ndikati izveshuwa ndasvika vandataurira uyu zvikanzi neuyu matosvika kwarugoi mwataurira vanangova zvikanzi saka mai vangu havasi kuchengeta vana mai vanomukoma havasi kuchengeta mai. Saka inda vakuenda kuSouth Africa koshanda. Handiri muri kuona apa isisa tatenga stendi 2003 muri mese tiri tese muri kuona ndaitenga goriki. Handiri muri kuona saka mari yangu pari pandakaiyo floda yese pandatenga stendi yayo achiri mazigi ero mabhondi aishanda nguva yacho ndatenga stendi yese. Ini vandanyoresa uyu ini ndiri muzukuru wekwagwarasi kwarusai kwangowe uko. Mai yangu ino wakafa anonditosa chitupa. Ndakatombodanana neumwe mukadzi handitika angaina mai wake. Mai waya wabva nditorisa chitupa ini chekuti Joseph zvione story muri kuzviona kuri kuwirirana kwavo. Ini ndewatoona kuti uyu mukwasha uyu haana chinhu. Asi mai vakazopedza futi watanga uda kundipindukira futi wakuti handichade mwana wangu chichi dzirimowo nyaya dzaka dzatobudawo. Ini ndopanda ndasimuka paya paya ndopandakazonana ndine mapepa api echitupa chiyachi muri kuzviona. Uyu ndopakati patakaenda kutenga stendi indine mari yangu. Uyu akati no mazita aya haaitiba kuti tichinje kuti tenge stendi tiri tese. Ini ndikazvibvumira kuti ndikazvibvumira kuti zveshuwa izvo hazviitika. Kana ndikazobaravana nemwana wangu nemazita aya hazvichakuizvo. Ndokandanyoresani mukadzi wangu zvakanaka. Then zvakazonetsa ndechekuti pandakabva kwambuya ndopakazotanga kutaura kuti vanasekuru havasi kuchengeta mai. Saka ini ndakuenda South Africa kubasa. Ndikati iwo haukama isusu tiri macouples haungabvi pandiri kuenda kuSouth Africa tabva kuroorana iwo ndakuenda kuSouth Africa kusenzera mai wangu which is which. Zvikanzi aiwa mapepa ako emba ndatosiya atori mumbomo iwo chete. Ini ndakuenda vatoenda mazvona aenda kudaro akagara ndopaarutaura ndakasvika awarima. Ini ndakabva ndadanana neava ndototi munhu waenda ndoti waenda South Africa wadi ndobva ndadanana neava ndakugara nao. Ndopakazouyawo akuda kutraya kupinda mumba. Ndati aiwa munomba uchapinda kuziwo wakaenda uko handichazivi wangori kobva atoenda agara makore 2008 ndopakabvauya samoni rekutaridza kuti stendi yako iposeswa. Kuzini ndandisitapa chakwanisi iwaka ndakungoti ndowaka stendi reri muzita mukadzi kana kuti munhu akaenda muri kuona. Pauya samoni riende 2008 laki ndabvuma ndaita futi mari ndobva ndatomhanyawo ndanditori nemari baba ndikatenga nemota yangu Ranex ndatomhanya kwaDC vandasvika ndakatanganyora tsamba ndikati mune mukadzi wangu wakaenda zvaakaenda kudaro. Inini ndaona samoni rekuti stendi yako iprocesswa. Saka hapana here maitire ndingaita kana hapanodiwa mari yekuti ndiite rebuy. Handiti muri kuona sinzi makuti riprocess. Zvakauya chitaura nekanzu ndobvadaenda ndataura nekanzu ndabhadhara mari yedu. Kanzu ndopa yakandichinjira mazita ekuti ichiti Joseph Chikunguru because ini ndanga ndazoita inonzi notarial deed yekuti ndichichinje seneme yekuti zvionerei kuti ichiende kudzinza rangu randanga ndichitsvaga here yekuti Chikunguru here. Ndopandakabva ndazoisa mapepa estendi muzita mangu chaimo muri kuzviona. Izvozvi zveya 2026 ndopaakuchiuya kuti
ndadevelopa ndasvika ndapa windowless ndopakuchitaura kuti ndakaturirwa imba Wakambokubvunza. Izwa zvipane dambudziko ndeuzi. Dambudziko ndeyekudai vakachinja stand. Izvo yakanga yatorwa nekanzuro kavatenga ino. Sinzokwarigura nemari. Kuda vakatoga ino. Iyi nemutauro usiyana naye. Saka defect yekuti wakatisaida kukontinya. Neiripo. Ichimidza nechekuita neimba iyi. Unomubvisa sei? Yanga iri ground. Ndomba yari possessed. Izvashamari. Kanzo inoripossessa stand after how long? After 5 years or so. Mighty first name nechi. Pasina development footing slab. Pasina one. Angawa. So my question is, you power so many which younger to repossess. Younger Mokulima. How many of them are not still? I think 2003. Sika mapepa este eguri possess akazira kuma 2008. 2007. Saka stand hesi yenyu mesere. Ade? They understand. Stand. There. Nani? Ini Why? Because iwewe ndosanda kutaura kuti mistake yawakaita ndeyekuti dai wakaona kuti stand yaenda uine mari yekutenga imwe stand unodai wakangosiya stand chidii ichienda iwe wakamutengera stand yako separately kubva pane chii. Now that pane mari yemadomasi nemacabbage yemunhu uri pastand iyoyo handiti. And the reason why wakakwanisa kunonegotiata nekanzo kuti urambe uripo is because nduti zita iroro restand wakakwanisa kuenda kukanzo kuita renegotiate is because kanzo yakakuteerera handiti ndiwo wanga uri paground ndosaka kanzo yakakudi yakakuteerera but otherwise dai wanga usiwe wanga uri apo kanzo yanga isikakuteereri. Plus dauri wakaenda kuSouth Africa. Iwewe. Maya wakasara. Iyo ibhozo kwebhoza usiwe panapo. Waidi. Because dauri wakaenda Joburg iwewe. Uzoka maya wakuti ano yanga kwekera watoka ibona asimanga mbobhadhara muri mesi. Iyo ibho wabuda wazodzokera manje. Aita esenzwe. Kubonza usisipo. Waiti. Kana hiyo kanzo yachoka mira izwa zvuma daiki yavo wakatengesa izwa ibambuka nyaya iripo ndeuti iyi nyaya ibambo munovhura Pandora box Nodzingisa vanhu mabasa because kanzo yakachinja sei mazita saka wakatenga pache ndakatenga pache mapepa chani izwa ibambuka iri ibambuka izwa ibambuka pepa rekudhara racho riri the first document riri kupi wakuriti pepa rezuro akafotokopwa nekanzo wati mukadzi uyu paakaenda akasiya ati mapepa emba aya ipe mapepa iwayayo izvozvo zvirikuvatsvaga ndikuona asi mafotokopi acho aripo kwadhisi vandakaenda dhisi yakanditipei mafotokopi emapepa ekudhara zvikafotokopa zvese zvikatosareko stori pandakuona kuti pandawedza kuratidza kuti mwadaka zvinhu zvichitsotsika ndoramba ndotaura vanhu kana muda kachitsotsika usanyori pasi
Kanyora pasi unobatwa. Muruzwa bambo. Tsamba yakadhiswa kunani? Haimsapindure mani. Akatanga kutorwa minambo yawo ndiani. Quando pinga mpunzo bwana. Mambo, dati tsamba yakadhiswa kunani? Una dole kondo. Wewe sina kodhiswa kwa mimi. Wewe sina kodhiswa kwa muri. Ndio dolo dhiri. Jasina mazitari. Ndio dolo dhiri. Saka why did you keep tsamba dolo? Aiwa yakasvikira mumaoko mangu. Aiwa. Sei yakasvikira mumaoko ako. Inini vanhu vese makanzero yaiziva kuti yaiziva kuti chii kuti ndiye mukadzi wako handisi yaizviziva kanzero kuti ndiye mukadzi wako ndizvo munharaunda asi pamakatenga stendi yange ine mazita mangani yanga ine rani reuyu handisi ndizvo ndozvamakawirana handisi saka iyi stendi idzi ikuratidza kuti stendi yange iri muzita rani yadhoro saka muri stand ndidhoro handiti then kanzuro ndobva yauya yakuti ida kuti dispossess repossess stand handiti iyo ndobva kuti aiwa ekani mhanyi ndisevhe chii stand ndobva wasevha chii stand yakatotora aiwa Zvambo chimbozvisisa. unoratidza kuti aibaba Bambo, dambudziko racho rakuza ndezvi. Mukona nyaya dzinzira baba. Mune nyaya 1 yekuti do you know kuti Dorothy anokwanisa kuenda kukoti izvozvi netsamba Rutoromba yese. achitaura kuti tsamba iyi handina kuiona because Chikunguru akawana tsamba iyi yasvika vahwandisa tsamba, so I didn't see the letter. Ende Chikunguru haana kundipa tsamba because chirongwa chake chachi chekuda kutora stand yangu, which he ultimately did because after asina kutirangidza tsamba yestand yangu akabva aenda koapply ndobva achinja zita kuti atore stand yangu. Panopiswa munhu. Saka stand yangu iyo ndopambuka. Yakaenda pamungo dozina. Auchazika? Ndosanda kuti toda kubatsira kuti you were not supposed to be in possession of this letter. Munhu aifanira kunge akabata tsamba iyi ndidhoro, but iwewo wakakipa tsamba iyi usingapi muridzi wayo because wangoda kuishandisa, wangoda kuishandisa to your own advantage. Ndosaka wakachengeta chii tsamba iyi handiti padambudziko rangu randogedza kukutora ndikuti iwewo Dorothy wakaramba ndati Dorothy makarambana here iye alright. Dorothy ati haana kuramba, iwewe hauna kumuramba, iye haana kuramba. Kupi? Kwani? Kumba kwawo. Ndatotera. Iwe unopiwa gupuro kumba kwana tizvara Mutsvagiwa. iwe unotera Awangu waripa. wakaenda kukumbira gupuro kwana tizvara. Wakaenda kugupuro uyanga aripo. Ndandisipo. Ndakarorwa. Ini ndakarorwa 2008 naJanuary. Maya wakakunyepa kuti hanzi ini ndakawadzingisa mu. Izvozvo zvinotoda paine mawitness vanhu venharaunda. Nekuti aiwa Mamuchikika. Musaite chiiba. ndechekuti munhu anozvinyepera iye anga asi mumba make vakawasipa ini ndakatofambidzana nababa vandisingawaziva Ishu haisi yekufambidzana nepo vanonyepoti unozwa nyaya iripo iri Eri nyaya yekunyepa ba. nyaya iri apa unozwa tete wangu saka kuti kubatsirei. Nyaya iri apa haisi yekuti makadanana rini ba, iyo nyaya inakandibasa. Nani basi? Nyaya iripo
inyaya yestendi yakatengwa imimi musati mapo ndio pane nyaya ipo papo. Saka imimi nyaya iripo ndirai kambirai nyaya iripo mbuya ndekuti imimi makazoshandiswa nachikunguru kutora stendi iri muzita remunhu kuisa muzita renyu. Saka ndamudzaniwa matoita mistake yekuya kugara munofanira kunga musitoripwa muri witness ere panyaya nyaya iyi hamupo. Saka maifanira kugara ipapo ndakogare kumabenchi nemabenchi munozvimba makungo mukagara endai kana toenda uma saka zvinoitika bamboka ndizvo ndoita kubatsirai kuti zvenyu zvifambe zvakadii. This issue yestanding handizvo haisiri yeda rimwe. Issue yestanding ndeyekuti council must clarify kune mai avo kuti sei stendi yavo yamuzita renyu. Council kana yazotaura kuti sei stendi yako avo yamuzita rani renyu, maakuchidhesaidirwa nedare kusimba koti kuti stendi iyo muchaita sei nayo, because dai kunozi stendi ika iri yekuti makaenda kotsvaga imwe stendi isiri iyi, then it means mai avo dai vasina chekuita nestendi iyo. But the fact yekuti makaenda kuti stendi imwe chete yamakatenga nemukadzi uyu ndobva maenda kuchinja zita renyu, chamakachinja chete zita renyu ndobva maisa rimwe zita renyu nyowani. Iri takazvitai saka ndikafunga zirezi registration nyaya yenyu wakaizwa iyi munokwanisa kuja kuti kachinjire kamuta mazita kuti pamangofunga uchinja zita mhando nezita nyowani girlfriend remangodanana naro rakutoisa zita renyu rakutopa zita nyowani. Iyo ungapanana napegi makutozwa najehovha mai manje wabva kuzistory from story tuchikunguru usatwa zistory wangarumbuzani. So it means so far wane masine mangani matatu. Munaona bambo, munaona bambo kuti kuchinja kwenyu kwemazita kwakuratidza kuti mune kacriminal kanhu kamuri kutamba kari criminal, ndo kari kuita kuti mudi muchinje mazita kuti musabatwe. Wana wenyu mimi seneme yawo yamakaita namai avo seneme yawo anonzwa nani, asi mimi pamakaitana namai avo musati mamuzi chikunguru mama kuzistory kai. Saka wana wakazoita wana chikunguru sei imimi baba muri story pamakanotora mabhedi ewana avo makaenda nana nozistory akanotoresa imimi baba wacho kuti zistory because izwai bambo tinozviziva zvese zvamuta, asi mutadza kupindura is very simple question. Question ndati pamakaroorana nemai avo manga musikazi chikunguru mainzi story ndizvo here aiwa pindurai mainzani story handiti ndobva maita wana namai avo ndizvoka wana vanobva mavapa seneme kuti chii chikunguru ndizvoka seneme kuti chikunguru ndeani ndeyako, asi pawakanotoresa wana mabhethi avo wainzi story aiwa izwa bambo ndoda kuziva kuti wakachinjwa rini kunzunzi story chikunguru wakachinja rini tipeto
Jeff azimwesa nina. It 20 It 2012. It 2012. Muna October. Ndizo 2012 mnani? Muna October. Ndizo imba pa yakazotwa repossessed. Wana wanga wakwera. Ndakazoenda kukanzi. Ndatu wana wanga wako ere. Ndakaitwa repossessed. Wana wanga wako. Zita wanga raza. Wanga wasati zita rawo rekuti mambo. Zvaitauri takaitira inini ndaidzi takakanyoresa kare mumabheti kuti chikunguru mabheti anga akatonyorwa kare saka zvinonesa izvi mayo vanonzi vai marekodi mabheti rekodi aya anga akatonyorwa kuti chikunguru saka zvisina kutoresa vana imadhanizvere vana vanzana chikunguru Mira. Mambo kana. Sanyipe wene munhu. Buzo, sanyipe wene munhu. uruvara Mwana wenyu Facebook ndio ndimai. 2004. Anga hizi story. Uyu wainzi story. Uruzwa? Wanao iya hizi story. Asi mwana yakabara 2004 wonzi chikunguru. Ndochiti akashandisa which documentation as the father of the child. Makashandisa documentation ipi yawakatoresa chitupa iwo chekunzi chikunguru. Chachina chikunguru ndiani? Akauya nedNNA ID yakanzi chikunguru kuti mwana azotore bheke muchikunguru ndiani? Wanga uchiwana kupiwa kwa story ke? aiwa izwa zvakaiti takaita zvabongo uri pachikunguru andika taingoziva kuti kune baba vangu ndichikunguru vaikunozi ndiri pachikunguru handini murukwa tobva tazosvika kwachikunguru kuya kuya asi patakabara vana takagara tatonyoresa kare kuti chikunguru ainyoresa mabarwa yamainini makanyoresa vanei pamusoro idani nani vakunyoresa vana pandakazvara vana mukuru wacho akatanga kuchinja skin waita munhu weblack fanana sekuru uyu abva pakangoti kurei yakumatwesi atanga kuti achimata ndopaka uyu mukuru wacho aigara kumbanana babanana sekuru ndopaka baba wacho baba wemurume wavo ndopavakauya kuti mwana uyu iropa rangu ndikukumbirawo kuona baba wevana ava baba wakati tikudonetseone kuti hatizwi kuti mukosha uri ndewekwani nhasi vana havana kana mabheti takazvinototineza nesu tiri kutsvaga nekusaiti ndopakauya patakadaidzwa kumba tikaenda inini nababa vatawanda tikaenda kumusha sekuru nawamwana sekuru wacho akashaika nanababa bva taenda kunonzi kwachikunguru vatasvika kwasabhu chikunguru vawadaidza musha wavo wese ndopakanzi uyu wautanga kuitira nouyu mwana wako here uyu wakunetsana pachavo wedzinza ravo ndopatakabva ikoko ndopatakadzokera kumba vakati achienda kumba mozozoka chidii patadzokera kuno kupena loko ndobaba wakati zvandaida kuva ndadini ndazviwana ndopandatanga kurowa everyday apatipane pamukunopinda mabheti rekodi akazototora imba yako kare imba yanga torisilabhu nestand yanga yatosimuka yabhasila zvokutora riri ground pasina bheti rekodi ndosaka imba yanga yakangomira muzitaramutira baba wadini wagadzise chitupa chiendawo pastand panhaka yewana wedu handina kunotora ndimunonyoresa bheti rekodi remwana baba saitarira mutemo touziva panotorerwa mwana bhethi panoda baba namai wemwana handiti ndosaka ndikubvunza inini kuti pabhethi remwana pakanyorwa senemu yekuti chii kuti father of child ndiani because iwewe by then wainzi story iwewe wainzi Joseph zvionere story iwewe wangozi chikunguru bai ndobva wazochinja from Joseph zvionere story to Joseph chikunguru wakachinja musi wa 24 of August 2012 asi mwana wakazvarwa 2004 pamusoro dare vana vangu vasitorina mabheti nguva yese oano vanga vasina mabheti
kuti vanaozoresa mabhedhi sekuru ava nevamwe vacho vakuru ndakatowapa mari kuenda uye kupenharonga mai avo wakatouya vari motikari vachiramba kuti vana vafanokutoreswa mabhedhi. Ndofunga kesi yawaitira ndekuti vana vakangowo kunzi chikunguruka vanokwanisa kupinda pamba wakatoramba sekuru wakatoenda namukoma kunowatora tikandora mabhedhi kwarusapi mabhedhi evana haana kurekodwa marusapi akangonyorwa chete kupinda mumuviri kuva vanzi vana vaneyo kwamutasa mabhedhi ngaabhadhare $20 yekuti aende kwamutasa kuitira nyaya yemba makwana zvikazonesa vana vaonewo chavanowana kuti zviri vana baba hazvina kunaka mai wacho wakati kana nyaya yazonetsa ndinenge munondaidza ndinouyawo wakatinyoresa mabhedhi kwarusapi wari kuende mai wacho saka unomwana here nimukadzi Mari? unomwana Awa. wangani 4. Right, but anyway, ini nyaya yandinotaura ndeye kuti shamwari as long as pastand apa iri same stand same chizita mai hawari entitled kungwari pastand iza vangwana mutaura kuti iwe utaura kuti yanga iri stand yakaita kuti repossessed handiti amai utori papa neislam biri akaisa plan neislam ndiani Tangwena ari kutangwena ari kuchinga iko ndo wakatotanga kuti ava ndoko vakawana zita mune nhamba yawe saka kana papa neslamu hairipo saka pane kachikiribiti Because dai papa ine syllable is right. Dai kuri kuti dai isina kuizwa repossessed. Andi muruzwa. Dai papa ine syllable. Dai kanzuro isina kuita repossessed. so even iwo wacho dai wanga wasina kuramba nemapepa emba ndakandava kushanda ndaiwachisa because building material yose mambo ndinayo handina chandatisina kutenga wakatoya kwamutara kati baba watawanda zvinezvi takure zvoende kumba ndopakati handichadi kukuona pamba pangu ndine mukadzi wangu zvandada kuvari ndakazviona kati enu zvindachirema nekuda kwenyu aikanafa kuti wanaongore pekugara Ndini chandakaita izvi. Iyo wacho wakatorohwa. ndipe ichi nhamba dzacho 074 Tangwena 0774 304 304 494 494 Tangwena. Baka iyo Tangwena nomziye. Tangwena kenzisi. Nomziye. Tangwena nomboka hiyo. Tangwena kachera. Haibadi. akachera lini Akachera lini. Patakaende papo ndopakachera. Akatombochera. but changing hairipo zezendo Kana pakatochenjwa pakwene development. pasangopota nende panoto Pasina chinhu, pasina chinhu. Wara pachifundika. ambonoti nyeperewo ambuya endai kubi endai kukanzuruka munopiwa fayo yestendi yenyu munozwa sambani panokainani tsamba iyi murizwa ndizvoro tindeu kuti dai vasina kana kutondirambidza waita nekutora kwawakaita mapepa wachikotsa mbaingada yakapera kare asi handisina no it's okay imi michira sei imi michiendai netsamba yekukanzwa iyi munopiwe history yechiyestendi mubhirwa kuti chakaitira pastendi ipapa then kana yadaro wakudecida nenyaya yestendi yenyu kuti muchaita sei muchasheya muchaita sei nechi yacivil court ndakaenda kukanzurwa
tena kutsvigi ndopakasvika vakati nyaya ndakamboitaura muno kuti zvamuri kuita izvi vakomana hazviiti ndopakati nyaya yako usaswero uchinetseka kuenda kumaofisi esese enda kuna siya ndopavakanyorera nhamba idzi nenhamba dzamai vacho vakandinyorera zikiseri vakakatombonzeva kuti zvamuri kuita kaizvi hazviiti pane zvakaitika ende kwasiwo kwamakadzimende masvika ikoko mobva mapa referensi yamaikwana netsamba iyi mwamataura nyaya dzidzoitwa muvhurwa file muoneka kuti stendi history yachakamira sei yakataseii vandizvo nemaresponse iwawo kana mazviona modzoka pana pamusi wa 22 nemapepa isusu tichaitawo zvedu zvatinenge tichiitawo mbichana tatitsvaga tizive kuti chokwadi chinobata because isusu chatinoda basa redu ndiro kuchengetedza madzimai wana vanhu vakashoreka musociety vanoti vanhu vanoda kuteka advantage vanhu isusu ndo basa redu ndikuwachengetedza andizvo afanira kuva 22 asi chiendai mupfekezi zvandakutaura mone CEO right